hear me? Yes. Ujungu waniri kureo uni mwana wakaningu anorapa zvindiwo mari kanengu oyo rapa vana kanengu arapahana kanengu arapahana vanorwara nezvirwiri zvakasiyana siyana arapahana yemi vararapa vose vanorwara nepfungwa vanorapa vose vanoda mbereko kanengu vanoda mabasa kanengu vandeswa nevana kanengu vana vari kunzwa mutoriro vanozvipedza vandeswa nevarohi kanengu vanobvisa zvikwambo zveseka nanga kuna kanengu oyo vanowanikwa muZimbabwe usazoti hauna kuzwa kanengu rapa vana kanengu rapa vana oyo muzimu ndiri ngei wakaunza nhume yako kanengu muzimu ndiri ngei anochera chero midzi yaunoda muzimu ndiri ngei kanengu anobata basa muzimu ndiri ngei kanengu irapahana kanengu arapahana zimwe ningo dzinonetsa kupinda dzinopindwa nakanengu chete zimwe ningo dzinonetsa kupinda dzinopindwa nakanengu chete imwe midzi inonetsa kuchera inoda kanengu Hey,
I think in Kuti now Kuti this guy I fast releasing. 3 minutes. I said fast releasing this guy. This guy. But iwe usokona kwako zvawai simbonzwa uchingosangana nawamwana isa. Pamusanga nawamwana wena tsunzwa kuti chinji mudumbu mako iwe chatora. Murumo. Zvaifana kutora. Zvaifana kutora. But pawasangana nemurumo wainzwa zviri zviri futi kuti chinji mauri chatora futi. And this guy was even different. Was very different. Even zvanemboita kunzoko ka zvoti kana kafamba murodika ndaimirigwa nedzimota. Azvino zvanga zvikachaitiki izvozvo. Zvanga zvikachaitiki. Nyazvoti negara padhuze nemunhu wechirume tichitaura wedu nyaya dzimwe dzedze. Izvanga zvakasvika kuitika. Vanhu vese vakutonditisa. Even net kana karara naye zvezvo nemboita zvezve. Zvina kana mumwe varume zvaitika. That was different. Zvinhu zvisimboitika karara namwari. Ori tineti kana karara namwari ati. Paitora snake yai masmell. Yetoshiwa. And inini netofila kuti there is something chimudumbu mangu. Ina ana kuti zvisivira. Kuti dai ndine something chimudumbu chikutoka mudumbu mangu. Chiri mubhengi mangu. Yetozvisiva. But kubaba kapinda this guy first day patakataura batara tese and the second one everything zvakazvichinja. Awukunyebeka. Aiwa, noita kuti zvaitika. Andine muridzi nyaya kuti zvaitika pandiri. It's like a film but zvaitika reality. Yeah, nozvati waenda kubvunza kuti awukunyebeka. Yes. Ndo zvikutoa nevanhu kuti ivari kuactor. Handi mwakatoita zvakanzi ndinoona hangu wrestling ende ndinotofarira ndo zvakuti actor but ivari kuactor sema wrestlers im wrestling. Imama musi kunyepa. Pana vanhu tobodaro but this was tovakonvinza sei kuti ivi zvauri kutaura izvi neniyo ndine kamera panapa hatina kubhadharana kuti act. Ndovaudza sei kuti vanyatsobvuma zvichokwadi kuti ivi ane dambudziko ende ada kusiya. Mozi mwacho ndakatomti dai zvaiitaka uri padhuze iwayo musi wandoenda kunoona ivi wauya tese unobvunzawo pamwe mibvunzo yako iyoda sei. Tovaudza kuti chii kuti nyaya yauri kutaura kai bhozi vanga ndatomerera. Tovaudza sei kuti ivi hausi kunyewa. I don't have the proof to prove you but dai ndakasenga hangu foni nemboshandisa kumashure. I was going to play my audios. Mashoko ainodza this guy. Okay. And they play each and everything. Number yako na reti wana anishuna yamufonere. Okay, number. Azaitauri zvawo. Azaitauri asunayo zvawo. Ndizvo ndataura number of this guy ndinayo. Oya ya ring. Ya ring. Ya good. Right, good. Chatite diri panapa. Alright. Mira taure nini ndinda kumbomuridzi wenyaya ndonga uri muridzi wenyaya. Alright. Takuda diri panapa. Pavanhu vese vari kuramba kuti uri kuactor. Pavanhu vese vari kuti inini ndakuhaya kuti uye uzonyebera vanhu. Tovapa nhamba yaring wopedzera. Okay, let them call ring. Anditika good. Ndodhira takuita panapa. Munhu wese ari kuti ivi ari kunyeba, ivi ari kuactor, ivi ari kuita sei. Tovapa nhamba dzaring vomufonera. Anditika sekuti. Ndapasa nhamba dzaring. Nhamba dzaring vomufonera Africa. Vanhu azonzwisisa. Tenga telefoni yako atelefonere. Nhamba dzaring dzanamusoro. Nhamba dzacho is Hayi usati unozotipa toisa bhozi pane tiri kuda vanhu vane nharo
andikuzviona bozonza kuti chief ndikuza kuti one dambudziko yeti zamai vako vane dambudziko wakauya pana pakuti ubatsirwa nsekuru kanengo but vanondifonera kana kuuya kuinbox kwangu nditi uri kunyemba munhu yabhadharwa nakanengo kuti auyostaura izvozvo ini zvinondirwadza andikuona and ndenge ndisina handina zvimwe zviri extra zvandingavaudze kuti ndivaconvince ina handisi pastor handiri kuti ndanamatira vanhu kuti vanditeere kana kuti vaite sei handikuti basa rangu nderekungoratidza vanhu zvinhu zvinenge zvichiitika zvavanofungidzira kuti hazviiti but vanenge vachiramba saka taane dhiri manje rekuti anenge aramba ndichaisa nhamba dzangu inini vanotori nadzo kuti azvipira kuti ivha ari kunyemba uya ndifonere kana kuya pawhatsapp ndikupe nhamba vopedzera iye wacho ndiye achazoya manje akutudza kuti kwakaipa semundizoonondituka vanhu pane zone vamwe vanozotemptwa ndakuti munhu auya ari 1 handiri mukuzvona bcause tira kuti munhu azvipire bcause vanhu kana vachikomenda paipaisekuruka vamwe vanoita togona kuonererwa handiti nekungokomenda kana kuve excited but apa toda kuvapa mukana nechansi yekuti asiri kubvuma kuti if musatanist kana kuti akanga ari musatanism uya ndikupe nhamba dzangu inini mupedzerana handiri mukuzvona umba nhamba dzaringi vopedzera kana zvinenge zvazoitika ikoko zoya kwandirako nditi anozoya futi kuno futi kana ari mukadzi anouya kuno vese nemabrother acho saka pana varangurora ivha vari kuona kuti ivha akanaka atondinetsa kuti atoti ivha akanaka ungandiperi nhamba dzake ndakati amira ndimbotanga ndataura naye ndizoti akura kusetla here kana kuti vamwe vaiti amira yambotanga arapwa kana arapwa ndinoda sei ndira kurorwa zvakamira sei pamereja kuti chiri mwana mudiki chinezi aiwa I have nothing to say aiwa zviti ndingabuti hatingaisi kamera one what I have nothing to say taura kana uchida kuroorwa haisi mhosva kuroorwa kana uchida kuroorwa ndana kuroorwa kana uenda kuchikoro woenda kuchikoro kana vati vambomira vombomira wakandudza tiorongora mpinga chikoro achimbomira ipapa sekuru aiwa kanengo pavana zimwe ninga dzinonetsa kupinda dzinopindwa nakanengo chete zimwe ninga dzinonetsa kupinda dzinopindwa nakanengo chete imwe midzi inonetsa kuchera inoda kanengo